Kwazi waivateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi sei vateereri? Vateereri tinokuchingamidzai kuprogram yedu The Second Coming of Christ. Toda kutenda nhasi musoro wedu wenyaya pahurukuro yatine unoti mapfekero evana vaMwari part 1. Ndizvo zvomufundisi. Right. Mapfekero evana vaMwari part 1. Kwamuri vateereri, chidzidzo ichi nechimwe chacho chichazosusukidza chichateera mumashure zvakanyanya kunangana nevana vaMwari. Alright. Mapanzwa kamufundisi. Zvakanyanya kunangana nevana vaMwari. Nevana vaMwari. Chisi chidzidzo chekuti chibva chaita bhodha munhu wese nemumwe akasinei nenyaya dzine chekuita naMwari. Muri kuti pastor hurukuro iyi zvichabuda mairi. Yes. Ndezvevana vaMwari chete. Ndezvevana vaMwari nevari kutoshuwira kuti vararame sezvinoda Mwari. Okay. Haisi hurukuro yekuti ibva yanzi nemunhuwo zvake mumwe asingadi kutonzwa ngavatoita izvo. Aiwa. Okay. Ihurukuro yakanangana nevana vaMwari nevari kushuwira kurarama zvinodiwa naMwari. Alright. Saka gatibva tatungamirirwa nekuverengerwa vhesi redu rekutanga vateereri riri kuna Zvakazarwa chapter 14 vhesi ya 6 na7. Zvakazarwa 14 vhesi ya 6. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga, ane ivhangeri isingapere kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose navanhu vose. Akati neinzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Pashoko riri kutaurwa iri ratinogona kuti first angels message yekuna Zvakazarwa 14 pari kutaurwa zvinhu zvakawanda vateereri. Pari kutsanangurwa nyaya yekuti nguva yekutonga yasvika. Right. Ndokubva pachinzi fear God and give glory to him, ityai Mwari mumurumbidzei. Saka zvinoda kuti batanei zvese muchidzidzo chanhasi. Okay. Muzvidzidzo zvatakamboita mufundisi zvakabuda pachena kuti nguva iri kutaurwa iyi yekuti ityai Mwari nguva yekutonga yasvika ndo yatiri kutorarama. Kudenga kune rutongo ruri kutoitika. Exactly. Saka toda kuti tione pari kunzi nguva yekutonga yasvika kuti chii chimwe chinhu chinonyanya kukonzidwa parutongo pastor. Parutongo iro ruri kutoitika kudenga. Ruri kutoitika kudenga. Pakunzi ityai Mwari nekuti nguva yekutonga yadi yasvika. Chii chinhu chinonyanya tingati chiko? Chinonyanya kutariswa. Criteria inoitwa nayo rutongo. Okay. Sekutaura kweBhayibheri. Kuti vanhu vanoyerwa sei? Vanhu vanoyerwa. Thank you. Kuti vanhu vanoyerwa sei parutongo. Saka ndoda kuti muverenge vaKorinde vechipiri chapter 5 vhesi ya 10. Okay. 2 vaKorinde 5. Yes. Vhesi ndeya 10. Verse 10. Nokuti isu tose tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chokutonga chaKristu, kuti mumwe nomumwe apiwe zvaakaita nomuviri, sezvaakaita
kana zvakanaka kana zvakaipa. Muzvidzidzo zvakapfuura vateereri zvakabuda pachena kuti hatisi kuzoenda kunova present padare rekutonga riri kuitika kudenga. Hakusi kwekuti bhaibheri riri kuti munhu wese tichanoti jekerere pamberi pechigaro ichi. Tiriko kuburikidza nemarekodzi eupenyu hwedu anorekodwa nengirozi ariko kudenga. Ndokudzidzisa kwebhaibheri. Saka rutongo runotoitika isusu nemiri yedu tiri absent, but madetails eupenyu hwedu hwese ariko. But pakajekaka kuti ngirozi ndo dzinonyora zvinoitika pano. Yes. Dzonoisa marekodzi kudenga. Right. Ndo anoshandiswa. Saka mukutaura kwebhaibheri paruti tese tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chekutonga. Harisi kureva kuti physically tichavapo. But pandiri kuda manje hanzi kuti mumwe nemumwe atongwe sezvaakabata nemiri wake. Mapanzwa erapo kuti umwe nemumwe atongwe sezvaakabata, kureva kuti semaitiro aakaita achishandisa miri wake. Saka pahurukuro yedu manje vateereri iri kuti mapfekero evana vaMwari ndo panonobuda kuti kana munhu uchipfeka uri kupfeka pamuviri. That's right. Saka ndoda kuti amenotomaona kukosha kwenyaya yekupfeka kuti kana rutongo ruri kuitika kuburikidza pachishandiswa maitiro awaita nemiri wako, kureva kuti pakupfeka pane involva muviri futi. Pane involva, saka itori nyaya iri serious. Inototariswa futi. Inotariswa futi kumarekodzi ekudenga. Nekuti zvanzi tofanira kurumbidza Mwari. Tofanira kurumbidza Mwari nemiri yedu. Saka zviri kunzi whether wakabata zvakanaka kana zvakaipa nemiri wako hanzi zvinoshandiswa murutongo. Saka toda kuti tichiona pastor kuti dai kuri kwekuti amingona tiri mustudio, kuri kwekuti mishini yedu yobva yangokolapsa yofa, mishini iri muno mustudio iyi hameno zvangoitika chidzidzo chino ichi chobva changoti gwine pakati. Toda kuerenga vhesi rinogona kusamaraiza zvatichadzidza zviri kumberi, zvekuti tichazokondinya hedu nehurukuro, asi vhesi iri rinenge ratosamaraiza. NdivaKorinde wekutanga pastor chapter 10 verse 31. 1 vaKorinde 10 verse 31. Naizvozvo kana muchidya kana muchinwa kana muchiita chinhu chipi nechipi, itai zvose kuti Mwari akudzwe. Bhaibheri riri kutiro vateereri, munhu kana uchidya uchinwa pane parazoti uchiita chinhu chipi nechipi. Ipapo panzi chipi nechipi manje imimi vateereri chipfekerai futi kuti naizvozvo kana munhu uchidya kana uchinwa kana uchipfeka. Because panzi chipi nechipi akaona kuti haringapedze zvese richinyora. Saka ndo patiri kuti whether uri kupfeka ita kuti Mwari kupfeka kunokwana pachipi nechipi. Saka ita kuti Mwari akudzwe. Saka in summary vateereri tiri kuti munhu paunenge uri kupfeka ita zvekuti mapfekero ako Mwari anorumbidzwa kuburikidza nekupfeka kwako. Manzwa kuti sei ndati summary. But ngatichionai kuti tisati tatomboona kuti saka wopfeka sei. Tione maprinciples anotaurwa nebhaibheri anobatsira kuti usati watopfeka hembe yaurikuda kupfeka zvimwe zvinhu zvive zvakajeka mukati mepfungwa dzako, kuti ndiri kunorumbidza Mwari here. Uri kunorumbidza Mwari here, zvii zvinokomberedza nyaya yekupfeka. Saka chekutanga chacho mufundisi chiri pana vaFiripi 2 vhesi ya4. vaFiripi 2 vhesi ya4. Mumwe nomumwe ngaarege kutarira zvake, asi ngaatarire zvavamwevo. Saka pakupfeka bhaibheri shoko raMwari riri kutarisira kuti usangopfeke zviri selfish uchingoti ndo zvandinoda, I feel comfortable in this dress. Hanzi usati wapfeka fungawo vamwe kuti vanondiona sei ndiri mudress iri, vanondiona sei ndiri mubody top iyi, vanondiona sei ndakapfeka boots idzi. Saka nyaya yedressing vateereri hachizi chinhu chaunongofunga iwewe. Edzawo kufunga nharaunda, edzawo kufunga vari kukuona kuti chichi chaitika kwavari kana ndapfeka. Maibata kaprinciple yekuti usangozvifunga iwe. Because mukupfeka mukataimira mufundisi mukateerera nharaunda dzatigere, vanhu pavanenge vachitaura nyaya yekupfeka tomboti munhu apfeka pamwe zviri kuita kunge zvavhundutsa vanhu. Unonzwa itotaura kuti
handinei nevanhu ini kuti ndiri kupfekera iwe here ini anogona kakutaura saka pashoko riri kutoti unotopfekerawo vamwe shoko riri kutotsura kapfungwa ikake kuti handinei nevanhu its my wardrobe ndotenga hembe ndega saka shoko riri kutotsura kuti pfungwa iyoyeyo uri mwana wamwari haidiwe oright wazonopagadzirisa pawati uri mwana wamwari ndosaka ndandataura tichitanga pasta kuti chidzidzo ichi chakanyanya kunanga vana vamwari nevari kushuvira kuita zvinodiwa naMwari vari vana vaMwari. Hatibatei chimwe chinhu futi chakakosha ipapo. Peter wokutanga pastor chapter 2 verengai verse 9 nevhesi 11 na12. Peter wokutanga 2 verse 9. Asi imi muri rudzi rwakasanangurwa, vuprista hwamambo, rudzi rutsvene, vanhu vaakazviwanira, kuti muparidze kunaka kwaiye wakakudanai, kuti mubve parima muve kuchiedza chake chinoshamisa. Verse 11. Vadikanwa, ndinokumbira zvikuru kwamuri, zvamuri vatorwa navaeni, kuti muzvidzore pakuchiva kwenyama kunorwa nomweya. Mufambiro wenyu uve wakanaka pakati pavahedheni, kuti pavanokupomerai vachiti munoita zvakaipa, varumbidze Mwari nezuva rekushanyira kana vachiona mabasa enyu akanaka. Vana vaMwari vari kunzi nebhaibheri uprista hwaMwari unofanira kuparidza kunaka kwaKristu. Saka pakupfeka kwatinoita tiri vana vaMwari, mapfekero edu inofanira kuva mharidzo. Ndochekutanga chabuda. Chechipiri rabva rati tiri vana vaMwari tinofanira kutondera kuti tiri vafambi nevayeni panyika pano. Mainzwa here kuti we are pilgrims. Kureva kuti isusu hatisi vagari vepanapa nekusingaperi. Yes. Saka kureva kuti kupfeka kunofanira kutaridza kuti uyu haasi wepano. Haasi wepano. Aubva wabatikana ameno kana makambona vanonzi maambasadza, madiplomats aya. Vamiririri venyika kune dzimwe nyika. Vekuti munyika medu munogona kuita mumiriri anotimiririra but ari kuJapan. Zvandakanzwa zvishoma pamusoro pevanhu aya ndezvekuti ari kuJapan ka anenge achifanira kumaintaina lifestyle nemapfekero ekuno kunyika kwedu. Kuitira kuti vari ikoko vaite idea uku ndiwo kuZimbabwe. Vanofanira kutoona zviri kuZimbabwe nemunhu iyeye. Saka bhaibheri riri kuti vana vese vaMwari ndozvatiri. Tiri vafambi nevapfuri panyika ino. Hatibva tachikokera panyaya idzi. Saka maabata here maprinciples aya pastor. Number 1, hauzvipfekere iwewe. Unoconsider community nevamwe. Kuti vamwe vanozviona sei. Number 2, tiri vaparidzi kuburikidza nekupfeka kwedu. Number 3, tiri vayeni nevapfuri panyika inoi. Tauda kuona chimwe chakakosha chinotambanura pfungwa nhati. Pana Timothy wekutanga chapter 2 verengai verse 1 kusvika pa4. Timothy wekutanga chapter 2 verse 1 kusvika pa4. Verse 1. Naizvozvo pakutanga kwezvose ndinorayira kuti vanhu vose vakumbirirwe, vanyengetererwe, varevererwe, vavongerwe. Madzimambo navose vari vakuru, kuti tigare norugare nokunyarara pakunamata Mwari kwose, nomugarire unokudzwa. Ndizvo zvakanaka zvinofadza pamberi paMwari muponesi wedu, uyo unoda kuti vanhu vose vaponeswe vasvike pakuziva zvokwadi. Zano raMwari riri kubuda mushoko raMwari nderekuti shungu dzina Mwari ndedzekuti munhu wese aponeswe. Mapanzwa kapo mufundisi. Saka hanzi chimwe chinotobatsira kudaro kuti vanhu vese vaponeswe kunamata chaiko pastor. Saka manzwa prayer chaiyo. Kwete kuenda kungoenda kuchechi. Riri kutoti prayer chaiyo. Hanzi prayer inofanira kuitirwa vanhu vese. Vangave vabati, kuvanamatira vatungamiriri, madzishe, vangave vamwe vane ameno kusiyana kwemabasa edu. Hanzi mukadaro zvinobatsira kuti munyika mugarike. Muve nerugare, peace. Ani mazvona kakurwa kuti masoja achinamatirwa, mapurisa achinamatirwa, madzishe achinamatirwa. Hanzi mukadaro munyika munoita kugarisana kwakanaka. Hanzi zvikadaro zvinobatsira
kuti vakawanda vauye kuna Mwari nenzira iri nyore. Hanzi because ndo shungu dzina Mwari kuti munhu wese aponeswe. Saka pandima imwe chete iyoyo ndofunga manzwa matangira ita chapter kuti pfungwa ina Mwari ndekuti munhu wese aponeswe. Saka chimwe chinogona kubatsira futi kuti vanhu vaponeseke chekuti chikavhiringwa kuponeseka kwevanhu kunonetsa. Pachapter iyoyo manje Timothy wokutanga chapter 2 context iyoyo verengai verse 9a munzwe chimwe chinotobatsira chakangoinzana nemunamato unoita kuti munhu wese apone. Chii chinotaurwa ipapo? 1 Timothy 2 verse 9. Saizvozvo kuti vakadzi vashonge nguo dzakafanira vaine kunyara nekuzvidzora. Manzwa zvikuita bhaibheri ani manzwa rati saizvozvo vateereri kuti saizvozvo riri kureva kuti papfungwa yenge ichitaurwa pamusoro iyo yekuti Mwari arida kuti munhu wese aponeswe. Ndobva yanzi chinoita kuti munhu wese aponeswe chivateereri zvikanzi munhu wese ngaanamatiro. Ndobva raenderera pamberi zvikanzi chimwe futi chinogona kutobatsira kuti kuponeseka kwevanhu kuve nyore munyika mugarike. Vanhukadzi ngavapfeke zvakanaka. Anzi vaine kuzvidzora nekunyara. Bhaibheri riri kutozva kuti pakasaita mushe panhu ipapo pastor hamugarike zvakanaka munyika, hamugarike mushe. Kutotaura chokwadi pastor nemi kwamuriko kwanhukadzi pakashayikwa kupfeka kune kunyara. Kutoti kudii pastor? Panzi saizvozvo vapfeke zvine kunyara nekuzvidzora nenguo dzakafanira. Hani mazvonaka? Hanzi zvikashayikwa izvozvo pavanhukadzi munyika hamugarike. Saka maybe chatingade kuti chisvike kwamuri vateereri chiri kubuda mushoko raMwari. Dressing inobatsira kuti munyika mugarike. Inotobatsira especially kuvanhukadzi sekureva kweshoko inobatsira kuti munyika mugarike. Pakaita nharaunda yangosarudza kuti isusu hatisina hanya nekupfeka, nharaunda inoita dambudziko, munogona kutanga kunyanya kuwanda nyaya dzerape case. Inonzi rape case ka iyo yagara iri case kare. Kunotanga nyaya dzeumbavha. Hazvizoite zvakanaka, ubhinya hunonyanya. Saka ende nyika yatiri kurarama pastor ndoda kuti tizonzwa kambo nekukasika imboonai chimiro chagara chiri munyika kuti sei muchiona kuti kupfeka kwakakosha. 2 Peter 2 verengai verse 14 tibva tanzwa kambo. 2 Peter 2 verse 14. Vana meso azere noupombwe asingarege kutadza, vanonyengera vanhu vasine simba, vano mwoyo wakadzidziswa kuchiva, ivo vana vokutukwa. Toda kutenda vateereri rambai muri pachirongwa iko zvino tichambonzwa kambo. Rimwe zuva tichaenda kumusha wembiri, takapfeka nguo chena nekorona chene, tichakwira takananga kudenga kopenya, tonoimba nengirozi tese. Toimba haleluya, Isu torumba Yesu zitarange, toimbira tawedenga iengarumbidze nekusinga peri haleluya. Tichafara kumuona mununuri wedu, nemavanga emawoko nefumbo padivi, tichaziva nezverudo rwakatinunura, toruimba nekusinga peri. Toimba haleluya, Isu torumba Yesu zitarange, toimbira tawedenga iengarumbidze nekusinga peri haleluya. Hama yangu gadzirira kusangana nashe, zviratidzo zvotiudza iye ave pedyo,
ndizvo tigozorumbidza iye muponesi kana tamugamuchira nhasi. Torumbidza toimba haleluya, isu torumbidza iye Jesu zita rake, Jesu torumbidza toimbira tawedenga iye ngarumbidzwe nekusinga peri. Haleluya. Tuimba haleluya, isu tokudza zita rake, Jesu torumbidza wedenga iye ngarumbidzwe nekusinga peri. Haleluya. Tuimba haleluya, isu tokudza zita rake, Jesu torumbidza wedenga iye ngarumbidzwe nekusinga peri. Tinomuchingamidzai zvakare vana vaMwari, tichienderera mberi nehurukuro yedu, mapfekero evana vaMwari. Papedzisira kuverenga mufundisi kuna Peter wechipiri chapter 2 verse 14, pabuda kuti munyika muno magara munotori nevanhu vakarerekera mukuchiva, maziso avo azere neupombwe. Ani mazvoona ka? Saka ndosaka mazoona kuna Timothy bhaibheri ranga riri kuti vakadzika Ngwarirai mapfekero. because tagara environment yatitori vanhu vanoda kuchiva. Saka dambudziko rinogona kuzoitika pastor nderekuti mapfekero anogona kusunda kana kusundidzira munhu kuti apinde mukuchiva zvozotungamirira muupombwe. Saka nyaya iyoyeyo inenge iri problem yani, because pane kakawanda pekuti unogona kunzwa vanhu vachitaurana kuti no, munhu anenge agara angori mhombwe chete ndiye anenge agara achingochiva, dressing hainei, munhu you have to dress zviri comfortable, unenge wangogara uchichiva. Inzwai matauriro anoita bhaibheri papfungwa iyoyo pana Luke 17 verse 1 na 2. Luka 17 verse 1 neverse 2. Yes. Zvino wakati kuvadzidzi vake, hazvingaitiki kuti zvigumbuso zvisauya, asi une nhamo iye wazvinouya naye. Zvaiva nani kwaari kuti guyo risungirirwe pamutsipa wake, awisirwe mugungwa, pakuti agumbuse mumwe wavaduku ava. Hanzi kudii pastor? Pamuri kutaura nenyaya yeruchiva yeupombwe, pari kubuda pfungwa yekuti kune vanotokonzeresa kuti vamwe vanhu vapinde mukuchiva. Right. Hanzi izvozvo hazvizoshayikwe, zvicharamba zviripo nekuti kune vanotounza miedzo kuti vamwe vanhu vatadze. Handitika. Saka pakadaro vateereri, iwewe haufaniri kuverengerwa nedenga pakati pevanhu vakadaro vanounzira vamwe kutadza. Plus vateereri musakanganwa kuti ati hurukuro inei yakanyanya kunangana nevana vaMwari, nevari kushuvira kuva vana vaMwari. Variko vamwe vatogara vanotozviudza kuti manje ndikatopfeka zvakadai mirai muone zvavachaita. Handiwo vari kukaundwa nehurukuro inei. But tiri kureva kuvana vaMwari kuti chimiro chakadaro hachidi kuwanikwa. Ngatimboonai pastor kuti nyaya yedressing mukutanga kwenhoroondo yenyika inoi zvazvakamira sei. Genesis 1 verse 27 na Genesis 2 verse 25. Genesis 1 verse 27. Yes. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake, akamusika nomufananidzo waMwari, akavasika murume nomukadzi. Genesis 2 verse 25. Vose vari vaviri vakanga vasina kusimira, munhu nomukadzi wake, asi havana kunyara. Pakasikwa munhu nemufananidzo waMwari, hausi mufananidzo ufanika watingatarise unenge uri mumira,
kureva kuti kutodza Mwari paunhu, pakarekta, handitika nechimiro chakadaro. But bhaibheri rabva rati vese vari vaviri vakanga vasina kusimira, vavasina kupfeka sezvatakaita izvi machira, asi pasina kunyara. Saka toda kuti tingoona ipapa kuti riri kutanyatsote here kungova naked semazira ataakuita nhasi. Zvinogona kutibatsira pasita kana vaya vakasikwa nemufananidzo waMwari. Bheta kuti titange taona kuti Mwari dressing yake yakamira sei. Zvinobva zvareva kuti ndo yavaive nayo, because masikirwo avo chitema chisati chapinda vaive mumufananidzo iwoyo. Verengai Mapisarema 104 verse 1 na 2. Mapisarema 104 verse ya 1. Rumbidza Jehovha mweya wangu, Jehovha Mwari wangu, muri mukuru kwazvo. Makafukidzwa nokukudzwa noumambo. Imi munozvifukidza nechiedza sechisimiro. Munotatamura kudenga denga somucheka wetende. Saka bhaibheri riri kuti Mwari vanozvifukidza nelight, chiedza. Ndochotoita sechisimiro, sehembe kwavari, kureva kuti covering yavo ilight. ndo covering. Saka chimiro chaive naMwari ichi kureva kuti ndo covering yaive iri pana Adamu naEve, chitema chisati chapinda, because vanga vachiri muimage yaMwari, kureva kuti vanga vakafuka kubwinya kwaMwari. Very good. Vanga vakafuka glory yaMwari, vanga vakafuka chaedza chaMwari, vanga vakafuka chiedza. Glory iyoyo ndo inge vakavafukidza vasina machira chaiwayo. But pakapinda chitema, toda kuti vateereri muone kushanduka kwakatanga kuita dressing. Hande pana Genesis chapter 3 verse 7 kusvika pa10. Genesis 3 verse 7. Ipapo meso avo ivo vaviri akasvinudzwa, vakaziva kuti havana kusimira, vakasonanidza mashizha omuonde vakazviitira nguo. Vakanzwa izwi raJehovha Mwari achifamba mumunda kotonhorera madekwana. Munhu nomukadzi wake ndokundovanda pamberi paJehovha Mwari pakati pemiti yomunda. Jehovha Mwari akadana munhu akati kwaari, uripiko? Iye akati, ndakanzwa izwi renyu mumunda ndikatya, nokuti ndakanga ndisina kusimira ndikavanda. Vatadza vabereki vedu vekutanga, glory yaMwari iya yaive yakavafukidza kana kuti chiedza chiya chakabva, nekuti vanga vachuza kuti vakuda kutungamirwa newakaipa instead of Mwari. Saka pakabva glory ndobva varealiza kuti we are naked. Ndobva vamhanya kwakunohwanda, but pavakanohwanda apa hanzi vakabva vagadzira dressing yemunhu yekutanga yakagadzirwa nemunhu. Hanzi vakatora mashizha emuonde ndobva vagadzira. Dai mamaverenga nechirungu vateereri, pari kunzi vakazvigadzira zvisimiro paya. Chirungu chine chiti vakagadzira maapron. Apron seanopfekwa nevanoshanda mukicheni, inongoti chijira chinongovhara chinongovhara apa bedzi. Ndo yaive dressing yekutanga yekugadzirwa nemunhu. Maona here material yacho, mashizha emuonde. Maona here design yacho, apron chekuti meso umu makavhurika. That's men at his best. Adamu ipapo neuchenjeri hwaakasikwa nawo ndo zvaaitoti best papinda chitema apa. Saka Mwari akabva azoya nezano reruponeso. Toda kungotedza nyaya yedressing. Verengai Genesis 3 verse 15. Genesis 3 verse 15. Ndichaisa ruvengo pakati pako nomukadzi, napakati porudzi rwako norudzi rwake. Irwo ruchapwanya musoro wako, newe uchapwanya chitsitsinho charwo. Saka Mwari akabva atsanangura zano guru ratinogona kuti plan of salvation. Akabva aitsanangura mumavara mashoma, but ichitsanangura nhoroondo yenyika yese nekukundwa kuchaita Satani, nekuzoya kwaJesu. Ipo paingoti the seed of the woman shall crush the serpent. Aitsanangura zano rese rinozoburitswa mubhaibheri. Saka apedza kutsanangurira vanhu zano reruponeso, kuti mawira muchivimi munoda kubatsirwa, pane chimwe chinhu chakaitika nengari yechitema pasta. Pavhesi 18 yaGenesis 3 ndoda kuti muverenge muone chakaitika paplanet earth inoi. Verse 18. Genesis 3 verse 18. Yes. Ichakuberekera minzwa noutumba mbeva,
iwe uchadya miriwo yomusango. Muri kuona zvaita environment nengari yekuti chitema chauya. Payakasikwa mukaverenga pastor kuna Genesis 1, unonzwa Mwari achiti it was very beautiful. Aita akasika chinhu onei zvakadii zvakanaka. But nengari yekuti chitema chapinda manje, hanzi nyika yange yasikwa zvakanaka yakachitanga kubereka minzwa neutumbambeva, kureva marwadzo, madambudziko, ukazvitambanudza zvikutoreva kuti madambudziko aizowanda panyika. But tichimbotora zvairi kungoreva uri munzwa chaiwo neutumbambeva, miti chaiya inobaya iya yange yakunzi yakumera. Ndoda kuti muchiona dambudziko ranga raane munhu manje, kuti agadzira hembe dzemashizha emuonde ari maapron, asi achifanira kudzipfeka paenvironment yaane minzwa. Muri kuona kuti dressing yacho inogona kukundikanaka neenvironment yacho zvayave. Minzwa sure against shizha remuonde, against apron yakavhurika mesomo. Munobva maona kuti dressing yakatanga kugadzirwa naAdam yaive isiri adequate kuti imisidzane nechimiro chiri panyika ine chitema. Saka pakupedzisira manje Mwari akabva achiadresa kwakuintrodusa dressing inoenderana nenyika yatukwa ine chitema. Zviri pana Genesis 3 verse 21 manje. Pana Genesis 3 ipapo verse 21. Jehovha Mwari akaitira munhu nomukadzi wake nguo dzamatehwe akavafukidza idzo. Saka panapa Mwari manje akuita hembe. Tiri muno mustudio pastor tiri kushandisa bhaibheri rechishona. Inini pandiri ndiri kumba ndoshandisa rechirungu. Pakanzi akavaitira nguo apo. Bhaibheri rechirungu runoti he made them coats. Kureva majazi chaiwo. Zvasiyana manje nemaapron. Zvasiyana nemaapron. Amenoti muri kufollowa kavateerera kuti Adam achizvigadzirira hembe pasina kubatsira kwaMwari, agadzira maapron nemashizha. Mwari aintrodusa zano reruponeso, akuvagadzirira macoats asi ari ematehwe. Muri kuona kuti that's better now. Unonyatsoona kuti koti inovhara miri wese, ende dehwe riri nani pane shizha rekuti rikaoma rinonheuka. Saka muchaona kuti munhu zvaari munhu pasina kubatsira kwaMwari vateereri, ukamuti gadzira chekuti munhu apfeke, anokugadzirirai kasiketi kanonheuka. Anokugadzirirai kahembe kakavhurika mumasaidhi ari ega pasina kubatsira kwaMwari. Ndo zvazvitori. But pakaita zano reruponeso rikajeka kumunhu, muchaona kuti pfungwa dzinobva pamashizha, dzinobva pamaapron. Munhu anenge akuda macoats anovhara miri wese, ende anenge also selective, akutsvaga material iri nani inogadzira hembe. Ani mazoona kakoti skin pastor, maona kuti rinonyatsofaroka, rinonyatsofara. Saka ndofunga maona kuti kudii pastor, ndikuona nguva dzedu dziri kufamba. Maona here kuti padressing kureva kuti material chaiyo iri kugadziriswa hembe yakakosha mumasa aMwari. Because kune tumaterial tunonjenjemera, kune tunonheuka, kune tusingavhare miri wese, nedesign yehembe yakakosha zviri kubuda pachidzidzo ichi. Hatimbonai muenzaniso umwe munhu wokuti anzwa nyaya yaMwari dressing yake yakachinja. Luke 8 verse 35. Luka 8 verse 35. Verse 35. Vakabuda kundoona zvaiitwa, vakasvika kuna Jesu, vakandowana munhu makanga mabuda mweya yakaipa maari, agere patsoka dzaJesu, apfeka, ava munhu kwaye, vakatya. Ndilegion ari kutaurwa kwa. Kuti paya aburitswa madhimoni anga ari maari naJesu. Hanzi vanhu pavakazoya vanga vaine nguruve dzaparara vaya, vaidonyatsoona kuti shuwa pfume yedu yenguruve yaparadzwa sei. Hanzi vakasikuona shasha yaigara zvakanaka. Hanzi pekutanga ukaverenga bhaibheri, hanzi yaidambura anga asingagarisike, achigara kumakuva. Hanzi vakamuona akanyatsopfava, hanzi apfeka mvungu. Hani mazonaka, handingakurumidze kuti tiri muno mustudio kuti ndibva ndati kuvateereri vedu mamwe mapfekera aya ekushama madhimoni hazvibude zvakanaka. But kuvanhu vanzwa tichitanga chidzidzo kuti chidzidzo chinoichi chakanyanya kunanga vana vaMwari nevari kushuvira kuva vana vaMwari. Ndofunga vari kutozviona papaseji
kuti zveshuwa zvinenge zvine mweya tsvina kakukurudzira vamwe vanhu kuti vabva vashama. Muchaona kuti zvinenge zvine mweya tsvina kamwe kakuita kekuti nemamwe manzwi muri kuti Satani haasare panyaya dzekupfeka. Haasare ndizvozvo mataura nemavara akanaka. Haasare panyaya iyo because handidi kuti zvisvike zvichiita kunge zvinonzi kuti mumwe munhu akazvita sovati saka kupfeka kwangu kuidhimoni. But kutaura chokwadiwo munhu akanzwa zvaJesu dressing inochinja. Anonyatsa kupfeka zvinovhara miri wese pasta. Ngatimboonai kuti pari kunzi apfeka apa because aimbogara ari naked ka. Bhaibheri kana richiti naked riri kurevei. Handitika kushama. Kushama of course tinotokuziva but pane zvinonyanya kuchenjererwa neshoko raMwari parinoti kushama. Endai pana Exodus 28 verse 42 pastor. Exodus 28 toda kungoaverenga akateedzana tichikasika. Verse 42. Unofanira kuvaitira mabhuruku omucheka kuti vafukidze nyama yavo yakashama. Ngaatange pazviuno asvikire pachidzva. Verengai Exodus 20 verse 26. Exodus 20 verse 26. Rega kukwiravo kuaritari yangu nezvikwiriso kuti kunyasi kwako kurege kufukurwa kwairi. Vaprista vaMwari vaiita basa mutemberi. Imimi munozovateereri kuti kana tagashira Mwari taauprisita hwaMwari. Saka hanzi dressing yavo chekutanga vachiita basa raMwari vainzi vanofanira kupfeka mabhuruku zvikabudura. Pamusoro vaizopfeka havo zvimwe. Hanzi zvaifanira kumeka sure kuti zvabva kumabvi zvosvika kuchiuno kuitira kuti area iyoyo isashame. Kureva kuti area iyoyo inobva kuchiuno ichisvika kumabvi Mwari haadi kuti ive exposed. Ende vaitoudzwa vanhu vechirume. Chechipiri zvikanzi pamunouisa mhuka paatari paya, atari yaivakwa yakakwirira, hanzi musagadzire maladha ekukubatsirai kusimudza mitumbi yemhuka muchiisa padenga. Hanzi because mukagadzira maladha muchikwira ivo vanhu vari pasi, pamunema padenga manje vanhu vanobva vaona kuzasi kwenyuko kune kwakuoneka. Hanzi naMwari handizvide. Kureva kuti vateereri area yese yemiri iri above my knees, area iyoyo ikava exposed, bhaibheri rinoti that's nakedness. Chifungei kuti Mwari haasi kutoda kuti zvionekwe kuri kuvarume kokuzoti vari vanhukadzi. Shuwa ipapo vateereri Mwari ngaatibatsire musava naked pamberi paMwari. Maybe chingoverengai pasi Genesis 9 verse 20 to 25. Genesis 9 verse 20 to 25. Noa akatanga kuva murimi, akarima munda womuzambiringa, akanwa waini, akabatwa, akazvifukura mutende rake. Zvino Hami baba vaKenani wakavona kusasimira kwababa vake, akazvizivisa vakuru vake vaviri. Ipapo Shemi naJafeti vakatora nguo vakaiisa pamafudzi avo, vakaenda manhenda shure, vakafukidzira kusasimira kwababa vavo. Zviso zvavo zvakanga zvakatarira shure, vakasaona kusasimira kwababa vavo. Zvino Noa akapengenuka pawaini yake, akaziva zvaakaitirwa nomwanakomana wake muduku. Akati, Kenani ngaatukwe, uchava muranda wavaranda kuvakuru vake. Toda kutenda ngatimbonzwa kambo vateereri tuye toenderera mberi nechidzidzo chedu. Jesu ni shamari wedu, mtakuriwe zitazo, Yesu tinokombolewa, inozamina mato, otashaya runyararo, tinorwaza mumoyo, tisavumirazo, sekuna Jesu yo.
wiro na matakuna Jesu ndiye shamwari wedu kutakura rambuza unoza kutadza kwedu vimbira kuna Jesu kuti tashaya masimba tanetane mitoro muponesi mubatsiri vimbira kuna Jesu vashamwari vakushona nomoto kuna Jesu iye unokutambira kumbira kuna Jesu. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu mapfekero evana vaMwari part 1. Paverenga mufundisi Noa paakadhakwa akapedzisira asina kusimira, ndima iyoyo iri kuratidza kuti chakaita kuti Kenani mwana waHama atukwe chekutanga akaseka, then panobuda zvakare kuti akanakidzwa nekuona sekuru vakashama. Saka mukazoverenga pazasi inoratidza kuti Shemu naHamu naJafeti, Shemu naJafeti vakakomborerwa nengari yekuti vakaenda nemanhenda shure ndobva vafukidza baba. Pobuda kuti zvine chikomborero pakushingaira kuti vanhu vavhare miviri yavo, zvine chituko pakunakidzwa nekuona munhu akashama kana kuita kuti munhu ave akashama. Saka chandinoda kuti mucherechedza vateereri ndechekuti chikomborero ichi nechituko ichi chiri kuuya munhu aonekwa akashama ari munhu wechirume, kokuzoti ari munhu wechikadzi. Apa tangotaura vari varume, chifungaiwo mega kwamuri kuti kokuzoti ari munhu wechikadzi ari kuva naked kudaro, mumaziso aMwari chinhu chakanaka here? Saka vanhu vopfeka sei pastor? Deuteronomy 22 verse 5. Deuteronomy 22 verse ya 5. Verse ya 5. Yes. Mukadzi haafaniri kufuka nguo dzomurume, nomurume haafaniri kufuka nguo dzomukadzi, nokuti ani nani unoita izvozvo unonyangadza Jehovha Mwari wako. Saka iye zvinotabva panyaya yekushama. Taakuenda panyaya yekuti usinako kushama wopfekei. Saka bhaibheri hari kutanga ratiudza zvekupfeka, riri kutanga ratirambidza kwarinozoti ndokwakarerekera pfungwa dzedu. Hanzi kana uri munhurume sezvamakaita imi pastor, ndoziva kuti vari pamatelevhizheni vari kutiona, hazvina kunaka tiri muno mustudio muonekwa makapfeka dress. Besides kuti vanhu vanoseka, hanzi naMwari it's an abomination. Zvinonyangadza Mwari, zvinoita kunge zvinosvota Mwari. Zvikanzi even the opposite is true, kuti ari munhu wechikadzi handitika obva aonekwawo manje akapfeka midhebhe, especially ndikutaura iri nharaunda yedu ineyi, iri nharaunda yedu ineyi, because ndoziva kuti pamama uda kubvunza kuti asi kune dzimwe nyika zvikazodai, aiwa hatinoita debate mustudio pastor, munharaunda yatinogara ineyi zvinotozikanwa. Vanhu vanogona kutoziva kuti mapfekero aya ndeechirume, aya ndeechikadzi. Saka izvozvo zviri kunzi vice versa yakadaro haina kunaka. Maybe musati maenda kure, ndikuona muda kutaura bedzi, ndikuona pane kwamunoda kumhanyira, because pandataura kuti mukapfeka dress hamunaita problem, but pandazotaura munhukadzi aane mudhebhe manje, ipapo ndaona mama uda kutaura. Ona zvimwe zvogona kukubatsirai pastor. International signage inoisa zvikwangwani karako vasati paane shanduko dziri kuuya, mabathrooms kana kuti matoilets anogona kubatsira panyaya ndiri kutaurai, kuti chimbuzi chinenge chiri chevarume nechevakadzi vasingadi kunyora kuti varume kana kuti vakadzi, vane kamunhu kavaidhrowa. Kamunhu ikako kaitodhrowewa kakapfeka hembe. Hembe idzodzo dzaitobatsira kuti uzive kuti munhukadzi anopfekei nemunhurume anopfekei. Hazviiti kuti pachimbudzi vonyora kuti varume
vodhrowa kamunhu kane dress kane skate makambozviona saka ndiri kungoita kuti mubatsirike kuti sekunharaunda kwedu hatina dambudziko imbomirai dzimwe nyika. Kunharaunda kwedu manyorero atinotoita pamabathroom nezvimbuzi aya anotoratidza ega kuti munhu uyu anopfeka so uyu anopfeka so. Chitaura izvo no ndandiroda kuti pamati matrous ndikati vamwe vanoti argument kai kuti kuna akadhizainwa ari echikadzi saka ndofunga mabva mapapindura pamati zvimwe zvaigona kubatsira kunotora mameseji akanyorwa pamatoilet ekuti vana vachitaura mukadzi anodescribiwa nemunhu akapfeka skate. Vanotodhrowa patoilet ipapo munhu akapfeka skate. Havambonyoroti vakadzi vodhrowa munhu akapfeka trouser. Zvinogona kubatsira imwe nzira iri nyore. Pamuri kutaura ndopaziva pekuti zvinonzi trouser nderechikadzi nekuti raita bhatani kuleft. Aiwa pastor, hatingataure pfungwa dzakadaro mustudio. Hamusi kuona kuti kungoveteredza kwasatani here kwaanenge achida kuti vanhu vangoramba vachinhingirikira. Hazvina kumira zvakadaro. Saka vateereri, Mwari haatarisire cross dressing. It's an abomination. Zvinonyangadza Mwari. But sei vanhu vachipfeka mapfekero avanoita? Sei tichingori panyaya iyoyi yatiri kutaura yaDeuteronomy 22:5 yekuti munhurume asapfeke zvechikadzi nemunhukadzi asapfeke zvechirume. Chii chinogona kudaro chakakonzera kana kuti chiri kukonzera kuti nevamwe vana vaMwari vawanikwe vari mutsika iyoyi inonyangadza Mwari? Chekutanga chacho influence yemaparents pastor. Verenga Ezekiel 16:44. Ezekiel 16:44. Ezekiel 16:44. Yes. Tarira, mumwe nomumwe unobata neshumo uchabata neshumo iyi pamusoro pako achiti, sezvakaita mai ndizvo zvakaita mwanasikana wavo. Maparents ane influence yekuti zviri kuraramika pavari zvinogona kuwanikwa pavana. Saka tinotori nevamwe vana pastor wekuti nengari yekuti ndo zvanga zvichingorovedzerwa nevabereki. Zveshuwawo anogona kutoti zveshuwa vhesi iri randijekera mufundisi. Funge henyu ndo zvandakangokura ndichitengerwa nei? Nevabereki. Saka muri kuona chidzidzo chauya manje. Saka chidzidzo ichi hachisipo pakutonotsvaga kuti munhu uyu ndofunga naMwari haponeseke. But chiripo pakuda kutinyukura kuti tashinga kuva vana vaMwari. Zvinogona kuva zviri zvemhuri yenyu kuti ndo mapfekero. But kana chiedza chauya unofana kuenda panodiwa nani? Unoziva kuti kune maparents pastor vekuti iwo kandipeiri example iyo yemidhebhe kuvanhukadzi. Mai vanenge vachitopfeka madress avo zvakanaka. But vana vanenge vachivatengera izvo zvataurwa nebhaibheri izvo. Munoziva kuti chimwe chinodarisa chii? Kune mumwe wekuti anenge achinyatsona kuti nababa vepano izvo hazvipfekeke izvi. But anenge achizvida iye samai. Aine shungu na. Saka anopedzera shungu idzodzo pamwana. Mazuva saka bhaibheri rataura kuti kazhinji zviri kunobuda pavana kunyanya vechisikana kufanana namai because shungu dzavo dzese dzavakutadza kuita nenga rekuti pamwe vane vazukuru dzinonoperera pamwana. But iwewo mwana unofana kuita sei? Hebrews chapter 11 verse 24 kusvika pa26. Hebrews 11 verse 24. Nokutenda Mozisi akura akaramba kunzi mwanakomana womukunda waFarao. Akati zviri nani kuitirwa zvakaipa pamwe chete navanhu vaMwari pakufarira zvinguva duku. Akati kuzvidzwa kwaKristu ifuma huru kukufuma kwose kweIjipita nokuti wakatarira mubayiro. Saka panofana kusvika stage ndakumbotaura nevana vekuti unogona kuwa wangori muchimiro ichocho chekupfeka zvinonyangadza Mwari kuri kuburikidza nekuti wangori dependent pamaparents. But Bible riri kuti Moses ayaruka akura akasvika pakurealize akaita macorrections. Ngatiitei macorrections. O else akasaitwa macorrections. Ezekiel 23 verse 19 chii chinoitika? Ndaona mozotaura maverenga vhesi iroro. Ezekiel 23 verse 19. Ezekiel 23 verse 19. Kunyangwe zvakadaro wakaramba achiwedzera kupata kwake, achirangarira mazuva ouduku hwake akapata nawo panyika yeIjipita. Right. Pataurwa nyaya yekupata apa pastor. Inogona kukonfisa. Ndokumbira kuti endai kuna vaKorinde wekutanga chapter 6. Verengai verse 9 na 10
tinzwe kuti kupata chii tione kuti zvinogadzirika sei papapo. Vakorinto wekutanga chapter 6 vhesi ya 9 na 10. Vakorinto wekutanga 6 vhesi 9 na 10. Ko hamuzivi kuti vasakarurama havangagari nhaka youshe hwaMwari here? Musarashika nokuti mhombwe, kana vanonamata zvifananidzo, kana vanofeva, kana vakapata, kana vanoita zvakaipa navarume, kana mbavha, kana vane ruchiva, kana vanosinwa doro, kana vatuki, kana makororo havangagari nhaka youshe hwaMwari. Vari kunzi vakapata pasta ndo vanonzi the effeminate nechirungu. Okay. Kureva munhu wekuti ari murume ari kupotreya macharacters kana kaunhu kechidzimai ndokupata. Iye ari mudzimai opotreya macharacters kana appearance yekuti aite kunge ari murume. Alright. Saka padressing manje ndo pari kunzi pane kupata kwekuti uri murume asi uri kupfeka sekunge mudzimai, kupata uko. Alright. Uri mudzimai uri kupfeka sekunge murume, kupata ikoko. Alright. Saka ndo pari kunzi manje vana pavanokura vakapata vachitenderwa kudaro nevabereki zvinonetsa azokura kuti kupata kuya kupere. Hani mazonaka anoramba achingopfeka sekunge murume asi iye ari mukadzi. Okay. Saka panoda kuchenjererwa manje kuvabereki manje kuti pamuri kurera vana vachipfeka mukamukudza achipata kupata ikoko ndo kucharamba huri upenyu hwake. Ndaona maamida kutaura taurai pastor tifambe. I think munenge mazvigadzirika. Zvagadzirika. Saka kupata vanhu vaMwari kuti uri murume maitiro auri kuita, dressing yako, mazorere emafuta, bhutsu dzaunopfeka uri kuita kunge munhu wechikadzi. Kana kuti uri mukadzi vanhu pavanokuona vanoona kunge uri muchinda uchipfeka zvechirume. Kupata ikoko Mwari haadi. Toda tiende pamberi. Chii chimwe chinoita kuti vanhu vapfeka vachidaro? Joshua chapter 7 verengai vhesi ya 20. Joshua 7 vhesi ya 20 chete inoti kudii? Ipapo Akana akapindura Joshua akati, zvirokwazvo ndakatadzira Jehovha Mwari waIsraeri ndikaita zvokuti nezvokuti. Verse 21. Ndakaona pakati pezvakapambwa nguo yakanaka inobva Bhabhironi nesirivheri yakasvika mashekeri ana 200 norurimi rwendarama rwakasvika mashekeri ana 50 pakuyerwa kwaro. Ipapo ndakazvichochora ndikazvitora. Tarirai zvakavigwa pasi mutende rangu. Chimwe chakangoinfluensa Akani kuti apinde mudambudziko iri angaona hembe nyowani isiri yekumusha kwavo yave yekubhabhironi. Saka muchaona kuti tinovafanira wakaona pastor ini ndorelata stereki inovafanira echidiki anongopfeka zvimwe zvaapfeka ukamubvunza kuti kosei wakapfeka izvi unzwa asautarise patv ndofanika zviri kupfekwa nemuimbi nhingika wekuamerica. Hamukona zviri kuitika kuvanhu vari kupfeka nengari yekuti chinhu import. Vafana vaizvino vanotaura vachiti label. Makambozvinzwa here izvozvo? Label kureva kuti masara saka ngatipasiyei. Ukanzwa vafana vachiti label ari kuedza kungoreva kuti ijira rekubhabhironi. Ijira rakabva kunze. Ijira rakabva kunze. Saka izvozvoka munhu anotopfekera reason iyoyo. But onai dambudziko razvakapa kunani? Kuna Akani. Kuimwe reason Vatongi 14 vhesi ya 10. Judges 14 vhesi ya 10. Vatongi 14 vhesi ya 10. vhesi ndeya 10. Baba vake vakaburukira kumukadzi, Samsoni akagadzirapo mutambo nokuti majaya aisiita saizvozvo. Chakaita kuti Samsoni angoita pati musuyo hanzi it's because vezera rake ndo zvinhu zvaive mufashoni ndo zvavaisiitawo. Maona reason yacho. Saka tine vanhu pasitaka wekuti anopfeka chinhu because ari kungoti ndo chiri trend, ndo zviri kuitika mazuva iwayo. Ukanyatsobvunza kuti koindava angona kutokudza kuti asamutarise vatambi vese vebhora mazuva ano zvavanenge vakaita misoro yavo ndo zviri mufashoni. Ari kuteedzera but zvisiri zvinhu zvinofadza Mwari. Saka dambudziko iroro rinonyanya kune vechidiki pasi. Kungoti ari kuti nekuti ndo zviri mufashoni ndo zvemizera yechidiki. Kuzi pane pekuti ndakachamizika pasite kuti ndakaona mumwe mufana anga akapfeka imwe t-shirt. Saka t-shirt yanga inaika yenge ine chinenge chiskeleton panapa
chinenge chidenya chemunhu, munoziva zvinoita mabhonzi emunhu kana aora chidenya panapa, hameno zvinenge zvimavhampaya zvakanyorwa panapa. Tikati munengera chii? Zvikanzi handisi mudhara kaini. Munzwa reason yare nayo. Ndapfeka izvi ndo zvechidiki. Zvakaita kunge zvinonzika kapfekere kakoka ndo zvinofanira kuitwa nevechidiki. But inzwai Bhaibheri ichitsura. Ndoda tiverenge Muparidzi 12 verse 1 na 2 Timothy 2 verse ya 22 akateedzana. Munzwe yambiro inopiwa vechidiki. Muparidzi 12 verse 1. Yes. Rangarirawo musiki wako pamazuva oujaya hwako, mazuva akaipa asati asvika namakore asati avapo, panguva yauchazoti handifariri izvozvi. Right. 2 Timothy 2 verse 22. verse 22. Asi tiza kuchiva kwoujaya, uvinge kururama nokutenda norudo norugare pamwe chete navanodana kunashe nomwoyo wakachena. Bhaibheri raitozva kuti vechidiki pane kuchiva kwakawanda kwakazara matiri. Ngakungwarirwe mapfekero atinoita. Zvizhinji zvatinofunga ndezvezera rechidiki, Bhaibheri riri kutoti kuchiva kweujaya. John 1 verse 43 pastor. John 1 verse 45 to 46. verse 45 5 to 46. Filipo akawana Natanieri akati kwaari, tamuwana iye wakanyorwa zvake naMozisi pamurayiro navaprofita, iye Jesu weNazareta mwanakomana waJosefa. Natanieri akati kwaari, kune chinhu chakanaka chingabva Nazareta here? Filipo akati kwaari, uya uone. Nazareti maisatarisirwa kuti mubude munhu ane unhu hwakanaka sezvaipana Jesu mukukura kwake. Saka chimwe chinoita kuti vanhu vadrese madresero avo environment. Saka muchiona kumusha pune pfungwa yekufunga kuti pane mapfekero ekumusha neekutaundi. Saka mukachirichidza madhorobha mazhinji ane vanhu vanopata, ukavabvunza kuti ko sei muri kupfeka muchidai, reason inenge iri yekuti aiwaka zvinozoda here uri pakambasi pacollege, zvinozoda here uri mutown. But Bhaibheri kuburitsa kuti environment haisi reason yekuti upate pamberi paMwari. Ngatirambe ichipfeka zvakanaka. Pane mapfekero ebasa. Kuna Proverbs 7 verse ya 10. Verengai pastor. Zvirevo 7 verse 10. Yes. Zvinotarira mukadzi akasangana naye, akanga akafuka sechifeve, aino kunyengedzera pamunhu. Dzimwe hembe dzinopfekwa vateereri, vakadzidhizaina nevakadaro, vaidzidhizaina ndedzebasa. Dzimwe dzacho ndedzekutokurudzira vanhu kuti vaite chipfambi. Saka iwewe uri mwana waMwari, usapfeke hembe yekuti vanhu pauri vaone munhu anenge ari kutengesa bonde. Ndedzebasa hembe. Saka panoda kuchenjererwa mufundisi kuti kana mwana waMwari, pauri hapafane kuonekwa profession isiriyo zvauri. Uratidze isaine mashoko enyu pastor kuti upfeke zvinoratidza kunge uri pfambi, iwe usiri pfambi. Pfambi dzinopfeka sei? Dzinoita zvese zvataurwa neBhaibheri zvinovengwa naMwari. Dzinokonzera kupata kuti uri munhukadzi, unenge uchipfeka zvechirume, unenge uchiva naked, area dzataurwa neBhaibheri kunzi hadzifane kushama, unenge uchiita dzishame. Saka Mwari anoti kudii mukupedzisira tichioneka vateereri? Uri mwana waMwari. Luke 12 verse ya 8 na 9. Iverengei mubva maoneka vateereri vedu. Luka 12 verse 8. Ndinoti kwamuri, mumwe nomumwe unondipupura pamberi pavanhu, mwanakomana womunhu uchamupupurawo pamberi pavatumwa vaMwari. Asi unondiramba pamberi pavanhu, ucharambwawo pamberi pavatumwa vaMwari. 30 seconds komendai kuti panzi kudii pastor? Pane mapfekero anoramba Mwari. Nekuti tanzi tofanira kukudza Mwari nezvese zvatinoita. Saka Jesu ari kuti mapfekero ako akandiramba, ini ndichakurambawo. Asi mapfekero ako akandipupurira, iniwo ndichakupupurirawo pamberi pengirosi. Nekuti nguva yerutongo iri kutoitika. Ndo zviri kutoitika kudenga. Mwari akukomborei vateereri. Tinoda kutenda. Tibatei panhare dzinoteerana. Pakaita mibvunzo, pangaita zvimwe zvamunoda kuti tibatsirane. Vamwe vari kujoina maWhatsApp group kuti vapote vachitumirwa zvidzidzo zuva rimwe nerimwe. Mwari amuchengetei. Torai nhare idzi dzinoti 0774 651 181. 0774 651 181 kana kuti 0716 452
086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Ngandifane na Jesu awe mponesi wangu, ndizadze nyine rudo, ndipfawise senjiwa. Ngandifambe za Jesu murendo redi pasi, ndiri murombo mweya garaine nimponesi. Kana achinzwa shiri dzimwe dzichiputsika, adziitire mutsa ngeni anondinzwawo, anonditungamira nekundiregerera. Ini ngandiitwe mutsvene garaine nimponesi. Ngandifane na Jesu mukurarama kwangu, ndizorore kunemwi panzvimbo inyerere. Ndibarwe patsvaini nerudo rwake Jesu, ngandiwe nerutendo